ndati pahasha TV vasvika chakainzwa izwi nekuti ndanga ndatokanda maCV wandiona ndichibuda muTV nhasi ndangoti 20 March ndabuda prison yavahandaki nekutoti jaja vanonzwira laki saka kune vane godo ndoti tafu lake ndiri kutarisira kunoita muimbi muhombe kuda kunotora kamukombe hatichade kudzoka mashure zvechirombe hatichade kuita zvechimombe takuda kuenda mberi handichade kudzoka kujeri nzvimbo yakaoma isingagarike. Ine ndadzidza patience, ndadzidza kugara nevanhu zvakanaka munharaunda uye ndadzidza kuzvininipisa nekuti kwanga tiri uku aiwa kuna kunaka wakomana ende madrugs chinhu chakaipa zvekuti ndadzidza kuti unokwanisa kutoita chinhu kutoimba especially artist unokwanisa kutoimba usina kudhakwa. Taitobuda tichitenderera muzvikoro ende titoimba sina kudhakwa zvichibuda nachinakidzwa. Saka zvizvo zvinhu zvandakadzidza ndiri mukati kuti patience pays dzinobhadhara, ungomirira nguva yako zvinhu zvese zvinobuda. Tichitarisa pane macampaigns anga achitaura anti drugs and substance abuse ataita tichipa vanhu panapa pamaprograms ataita papahasha TV tinana mukoma Oscar tinotenda mukoma Oscar zvekare vakabuda newe nana Chigudo nevasikana vekuchikurubhi maximum inonzi chifemale ndanda kurasika. Tingati mucharamba here muchizviita sezvo ndanzwa muchitaura muchiti makatozviona kuti zvinogona kutoitika kuti munokwanisa kuimba musina kudhakwa nemadrugs, muchange here muchifambira mberi nedonzvo iroro kana neprogramu iyoyo? Kutenda ende programu ndiyo tichange ichifamba nayo. Ndakutoenderera mberi kubva nhasi ndaona ndokwanisa kuita zvinhu zvese ndisina drug randabata kana chinhu chandashandisa chinodhaka. Saka ndakutoendera mberi ndakutodzidzisa vana mukoma nevanin'ina nevari kutera vayusi vese kuti ngatiite zvinhu tiri sober, madrugs akaipireta kuzviziva mukoma. Ndakwanisa kuenderera mberi zvisina madrugs mukati ende handichakwanise kupara mhosva, handidzoke futi kujeri. Right, ndombokudzokera ipapo. Ndakamboona imwe video yandakasangana nayo uchinzi wanga uri kuchikurubhi. Vamwe ungagonere kuexplainera vanhu kuti mhosva nekuti ndanzwa apa kuti handichadzoke futi. Ine isati taisire kuti unge uchidzoka nekuti manga mune zvizhinji zvanga muchidzidziswa mukati metirongo. Video ramukaona it was my first time yangu tanga kutosungwa izvezvi. Rere ranga iri sort of tada kumaketa song yanga ndinayendetaura zveMujeri tiri kuChew Sport. Saka ndokutanga kusungwa ende ndo first time yanga kutanga kupinda Mujeri. Saka ndinovimba kuti handichakwanise kudzoka futi nekuti zvarisingade zvisingadiwe kuti tirarame tiri panze akuzviziva ndakukwanisa kumaintaina. Semunhu abuda mukati mejeri ende wanga urimo kwenguva yakati rebei, une here pekutangira ungasununguka here kuudza mhuri yeZimbabwe nekuti vazhinji vaiona mavideos aya maita performance vazhinji vaitotaura kuti mukomana uyu anogona. Une chishuwiro here chekuti unge uchizorekodha kana kutarisiro yezvawakutarisira zvawabuda nhasi mukati mejeri, zvauri kutarisira kuita ndezvipi? Zvandiri kutarisira kuita marecording studio, ndaenda kwanisa kupinda mastudios, mabig studios nemavideos nemaorganizations, mashows nekukwanisa kuitawo maadverts makambani akasiyana siyana takubatsirwa ipapo. Ndiri munhu ada kutobatsirwa kune vanokwanisa kundibatsira nekuti music ndinayo yakawanda, masongs, promotion kune masponsor, ndikutokumbirawo rubatsiro kubva kwamuri bhozi nguva yandatora ndiri mukati yakati wandei zvekuti handitorina pekutangira. Kune vari willing kuda kundibatsira aiwa nditoda kutobatsirwa zvakanyanya. Tingangombodere umbonzwa kana freestyle nhasi because tozati iwe unongoimba chero zvawangofunga. Nhasi ndambokukumbira nhasi pano courtesy of Pahasha TV because ndaziva kuti mukomana ari kubuda nhasi ndikati regai tiuye tipe vanhu update zvakamira sei. Ungakwanisa here kumboti rovero freestyle yekubuda kwawaita nezvauchatarisira kuita, ameni pamwe ndienda kuomesera. Level
ya ndati pahasha tv vasvika chakainzwa izwi nekuti ndanga ndatokanda macv wandiona ndichibuda mutv nhasi ndangoti 20 machi ndabuda prison yava handaki nekutoti jaja vanonzwira laki saka kune vane godo ndoti tafu laki ndiri kutarisira kunoita muimbi muhombe kuda kunotora kamukombe hatichade kudzoka mashure zvechirombe hatichade kuita zvechimombemembe takuda kuenda mberi mberi handichade kudzoka kujeri handichade kuenda kuseri saka ndodhefenda kunge John Terry nekuti pahasha vaona shasha nekuti ndau yakandakawata mbatya nekuti vamwe vakandikava unge datya nekuti nini ndabuda ndakuda ndakunzwa level yamani freestyling singakangamwe kutenda vezimbabwe prison correctional service gogo kanyezi ndo vairunga mafunctions ekuti tikwanise kubuda panze muchitiona isu tiri vasungwa ndotenda kuti ndiri munhu akadzoka nekuti jeri rakandibata zvakanaka reapu yakwanisa kunditreata takwanisa kubaiwa majekiseni takwanisa kudzoka asi vazhinji havadzoke ndozvandikuedza kutaura boys kana wato muchirongwa chacho chekudhakwa ichi vazhinji kana vakupenga vadzoke asi ndatobhomu kutondonoda simba nanormal ndakutokwanisa kutaura nemi ndiri munhu wekuti ndanga ndisingatombokwanise kuita izvozvo maitoti iri benzi zvokuti ndakanyorwa nzi kipini kwedu kwatinogara uko ndakasingabude ndiri munhu yangogara akagarzikwa pane gari ndoda kungovatenda nekwavari kuti gogo ivai nerugare kasingapere rambai muchienderera nemapurogiramu gadzirai mamwe uye makatidana ndinenge ndiripo kune vese vanoda kundibata vanoda kundibatsira nhamba dzangu dzefoni 078 518 5496 totsokorodza ndoti 078 518 5496 and music yangu inowanika pamayoutube accounts any social media ndiripo munondibata ende ndiri kuwanika ende ndadzoka saka ndangoti madrugs aita mafuture pere handi kunyebere ita say no to drugs uterere ari kutaura usamudherere hakuna mhunga kuipwa ndakabva nako tiza pane chinouraya utano hwako ari kutaura ndibaba wako say no to drugs